Mangwanani, my old people, old classmates, old people now. We are now old. Yeah, zvaitika ka 31 March yasvika ka. If you remember my audio on the 14th of February, kuti haiwa ngatiregei kuita involve ourselves in fictional fights dzeZanu PF ka. ndo zvakatongoitika. Vanhu havana kuda kupindira nyaya dzevanhu veZanu PF. This is a fictional fight. Saka vanhu vakazvigarira kudzimba dzavo, havana kuda kukwana kwana. Saka we are happy, things went well. No one, we are growing up as Zimbabweans. We are growing up politically. Yeah, chasara ndechekuti vanhu vachiita grow to participate in national issues. Vanhu vadzidze kuparticipate, especially pakuvhota apa. Vanhu vasafunga kuti izvo maelection aya anorigika. Iyoyo ndo pfungwa dzakaipa stereki dzokufunga kuti vanhu vanoriga. Vanhu havariborigi, hapana kana munhu anombokwanisa kumboriga maelections aya. They are very very perfect and hambobiriki. Vanhu vachangosara chokuti vanhu vachidzidziswa chete kuti vanhu vaparticipate kunopinda mubox achiita ballot paper, anoregister kunovhota pa2028 apa. Mistake takadoita kare kare uku, iko zvino izvi takupinda ku2028, ngatigadzirirai tione kuti if we are to remove ZANU PF, to remove ZANU PF. If we are to maintain ZANU PF, to maintain ZANU PF. Endai vanhu munoregister kunovhota chete, ndo zvinongodiwa chete. Zokuti kwai ZANU PF inoriga maelections, harigiki maelections aya. Isusu maZimbabweans tinoita voter apathy. Hatikoshesi kunopinda mubox uchivhota. Kwai rega ndinde musika kwangu, rega ndinde kwakati. Utongoona kuti kufunga kwacho. As a teacher ndinoona kuti ndakakona kudzidzisa, nokuti kana vanhu vasingafungi kuti kuparticipate mumaissues akaita seiwayo ari national, pachaparticipata ndepapi, kufunga kwake kune kuri kupi, kudzidza kwake kune kuri kupi. So I regret kuti ndenge ndakakanganisa kudzidzisa vana kana product yangu ichibuda munyika vanhu vasingagoni kuziva kuti kuvhota kunokosha. Nokuti maelections unoona kuti kunofanirwa kuvhota, ukaenda kustatistics kunofanirwa kuvhota vanhu vanosvika 9,700,000 according to previous census, but kovhota vanhu vanosvika 4 million. 5 million dzarega kuvhota idzi. Saka ivavo ndo mabetrayers. Ndo saka dzimwe nyika dzinoti idzo kana munhu asina kuvhota, it's a criminal conduct, anofanirwa kusungwa because you don't make decisions. Pa 9,700,000 kovhota nearly 5 million people. Zvichira kuti vamwe vese havana kuenda kunovhota vese. Nemhaka yei vanika belief, vakabhilivhiswa. Saka ndo zvangosara izvozvo kuti vanhu vainde vanovhota, tione kuti mabhaloti anomira sei. Kwete kuzoti maelection adarika vanhu vochema, munhu ataisa uyu, anodai. Haiwa, madomuisa kana matomuisa, regai achitonga kusvika 20 temu yake yakwana. Painonokwana muchapuwa imwe mukana futi mofunga. Kwete kuti mukana wake hausati wasvika moti moda kudai, munosungwa mutemo hausati, mutemo une wakudomubata, wakudomuchengetedza. Ndizvo zvakamutaura mutemo kuti ngaasvike panguva yakati. Saka ivo vanhu vakada kuti kwai adai, endai through the proper channel yokuinda kuparliament. Kana muchiona panotadza moita impeachment, kana impeachment ikatadza momirira maelections. Saka ndinoona sokuti vanhu vanorasika ipapo. Idai message wangu watosvika kuna Bombshell kuti dai chitonzi ihondo kana iri hondo itangiwe, kuti isiri hondo ndeipi. Ndikafunga kupfuura kwandakaita Limpopo ndine 16 years,
ndatiza kupfudza mombe dzevanhu pamusha pevanhu, ndogara futi munzvimbo yandisingadiwi futi. Xenophobia izanophobia, ndokugara ndichingomhanya. Handingamboitadzi kuibata AK47. Nezuro musi wa31 I was there from Polokwane to Zim, kuindira kundostrika. Dai zvaiva zvichingoita vogeza vakati anogona anoda musango vongotiposera vongotipa pfuti dzacho. Izvezvi neshona yacho yakutoramba kubuda nokuti tichiuya kumba tiri mavhizita kana isusu tichinda kumba tiri mavhizita. Unongosvika wakabata chi10,000 chacho kakusara chi2,000 wotofungira kudzokera kuti nyaya haipo. Hauna mbogara wakabata since 1989 ndichizvarwa. Handina kumboziva, handizivi kana kadhi rebhengi rokuZimbabwe, asi munyika dzevanhu tiri kutoitirwa makadhi nevamwe. Kugara usina pasipoti munyika yevanhu hasi usoja here uyoyo? Kana magamba amuri kuda ndeapi? Tinobudikira. Ini ndogona kuorganiza 40 machinda toyambuka totouya kumba chaizvo, totobuda totoenda musango kuti vana vedu vachangozofawo futi vasingazivi kana kadhi rinopinda muATM kubvisa mari yako, noti mari yako. Saka guys, kana dai chongobvondoka mani, ungosiyiwa zvezvo kungotaura chobvondoka once. Hai, isusu tanzwa isu. Agwa ngavaende vanozorora, vatadza kutonga vapewo vamwe chance. Ivo vane vakakwanisa kubvisa Mugabe 2018 vakapinda pachigaro. Ngavachisirawo vachiwenga mukana wavo vachiwenga kuti vachiwenga vambotongawo, timboona kuti vachiwenga vanoita sei, nekuti ukatarisa zviri kuitika munyika medu muna ana Scott Sapkhanya, vana Wicknell, vanhu vavaifanirwa kubatsira vasiri kuvabatsira. Vari kubatsira vanhu vatori nekapitawo nechekare, saka hazvizovi nechimiro munyika yetinge tichiti ine mutungamiriri. VaMunangagwa ngavaende vanozorora kupinde vamwe. Ndikatarisa ini ndiri kutorikodha panapa, baba vangu akatorwira svondo yerusununguko, asi ndiri munyika yevatorwa, ndiri kutoshanda senhapwa. Saka zvinosevenza chiinyi pakuti techinzi takarwira hondo, ivo vodya voga? Hanzi mwana wenyoka inyoka. Takatomira ndakadai, ndakamirira chinzvimbo chababa vangu as a orphan, but I get nothing. Saka mashoko angu ndekungoti vaMunangagwa ngavabvume vaende kunozorora, vasarambidza vanhu protesting nekuti ivo vakaibvumira vachida chigaro. Saka uyu mukana wekuti ngavaende vanozorora. Fambisai audio yangu Mr. Kuliend, musaiisa paside.